but handivuka bvisa zvemvura inopinda mukati kana ngozvisiya zvakadero mausiya zvakadero handimai manje tida kutotangeri zvisiyei makachena mboonei dzode unoyembera mufesi chakwadi yesive kuti sei chikuidzira bhuruko rako usungi kondo hembe dzake dzemukomana here idzi hana dzimwe hembe alright siya zvakadero asi amakachena uye pano nemasvokisi uyai tikumhorosezvo kudai yesu kuwagerwa bhibho tiwatione imohoko here wagerwa wagerwa mohoko kuita sei musoro ndio ungaoramba kupedzwa musoro unogwadza kai mvura yada kunaya baba vadatsikawo yo makadii timi zvenyu koruoko maita sei muchirye alright ufu hwenyu sati wakanganwa tiraiwo uranonaya tiri pani ndakuvwa zviri nani manje paya zviro nani ndisikagoni tidangotenda motambire first time yangu kuona muchitamba ke chokwadi unotambiwa kana zvinozotevera kana kuimba tinongoita aiwa tinongoita zvati mururu kumatenga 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 unozodei saka ndozvipo guys akuti tiri kufambisana nezvitina kuti kumbotarise chedu chingoinda chidaro saka zvitina zvedu ndofunga confirmed zvakawana so far confirmed without failure zvasara kungoti zviuye pano 3000 ndo confirmed zvatawana so far kuna mwanga wakutonditi wai uchitadza kuita faith haisi nhau yekuti faith panhau yezvitina but kuna kuti nguva yatiri nenguva yekunaya vanhu vanenge vane zvitina kutozviwana tototenda Mwari vanhu vazhinji vakutongozotitengesera musariridzwa wezvitina zvavo zvakadii zvavangada kuvakisa saka nhasi wotangojumana imagine kungojumana nemunhu uchifamba uchingozvifambira uchingoti naindotsvakwa kune zvitina naindotsvakwa kune zvitina munhu ototi mutotsvaka zvitina ndotori nazvo saka izvizvi ndokutenda kwatinoita bhozi tasingatomuziviwo munhu iyeye kuti unazvo zvitina asi patatichitsvaka ipapapo munhu akangoti uyai ndotori nazvo zvitina zvangu zvotoda kutoti zvitotogwa izvozvi saka izvozvi izvi confirmed zvatawana so far 3000 ndo zvitina zvatwa confirmed and paid for handimazviona 3000 saka nawo tambosara kuwatsvaga futi imwe 1000 yezvitina 3000 zvatobhadhagwa zvose zvabhadhagwa 500 zvekuti apapapo zvabhadhagwa 1000 imwe yacho yabhadhagwa izvi zvakabhadhagwa zvamukuona zviri apapo saka kwasara 1000 but nekuda kwekuti pamwe toda kuita 3 rooms zvinogona kuzowedzera from 4000 zvogona kupinda pamwe mu5000 handizivi kana mu6000 tatakamboti 4000 but ticharamba tichitsvaka kuti maybe zvisvike mu6000 because I remember kwachirei takaita 6000 handiti zvikazoguma zvoda kushoteredza futi
but changoita kuti mazirumu acho asazonyanya kuzendemurwa kuti mazikuru stereki. Saka tiri kumboti izvo ni 3000 ndo zvatengwa sofa. Tikaona maybe zvimwe 3000 zvinogona kutibatsira. 3000 zvabhadhakwa. Tozvitenda izvozvo. Aiwa, tinotenda nebasa guru ramatiitira 3000 zvabhadharwa nezviri kutevera sofa 3000 zvichiri kutsvakiwa kuti zvivepo. Isu tiri kukutendai nebasa guru zvataona zviri pachena pa 3000 yabva yawedzera zviripo zvabva zvaratidza kuti basa riri kufamba zvechokwadi nemazvo. Aiwa, tinokudzai, tinokomborerai, tinokutendai. Saka tinotenda nesapoti yamuri kutipa kuno kwatiri kwagutu. Ava gutu hatingambofoiri, hazvigoni nezita raJesu, zvinoita chete. Saka tochinamatsa kuti dai pakangoramba pachingowanikwa mumwe anongoti ndinazvo ndo zvatiri kunamatira. Sewatasangana naye nhasi wanga achiti unazvo. Saka ndiri kunamata kuti tizviwane zvimwe zvachoni muvanhu imomo vanenge vanazvo, uye tisazotengeserwa zvitira zvokuda kuti munhu anoda kuba zvitira zvomunhu. Nekuti atakutoda kaera futi kanga problem kakuti vanhu vazotizivisa kuti no zvitira mukuda kutengeserwa ndezvemumwe munhu. Ndo prayer yedu hatizodi kunzi vane zvitira zvedu zvakakabiwa kana kuti mumwe munhu kutengesa zvitira zvemumwe munhu. Ende tatodzidzawo kuti titanga takonfema nokuti zvokuzoya tichibviswa zvitina hapana hatizodi. Munhu oti aiwa zvitira zvamakavakisapo ndezvangu ndiwa ndozvitora, hatizodi kudero. Ndo prayer yatava nayo because vamwe vanogona kuita mwoyo wakudawo mari otengesa zvitira si zvake. Saka ni ndo zviripo izvizvo. Mabhegi edu a11 zvitina zvabhadhakwa zviri kufanira kunge zvichisvika pano zvatawana mukufamba 3000. Confirmed right. Zvatisina kuwana ndingakwanisa kuconfirm because takufamba futi tichingotsvaga. But at least apa patava apa ndepekuti even mabhildi akati anotanga kuvakawo panovakika because zvimwe zvikava 3000 haanenge ambofamba tichimirira zvimwe kuti tizviwane tinzwe kuti zviripi. Tinozviwana nezita raJesu. Ine mai nemadhamu tozviwana here zvitina? Tozviwanisa nezita raJesu. Amen. Vanoda rugare tambai, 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 vanoda rugare tambai, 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 vanoda rugare tambai, vanoda rugare tambai, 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 vanoda rugare tambai, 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 vanoda rugare tambai, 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 vanoda rugare tambai. tambai, tambai. Tenda zvidhina zvamanitengera nesemende. Zvakakutengera gudhu zvako iwe ndiwadi chipinda muzvichanu. Ndizvozvo. Guys, for the people, bye bye. Iniwo futi ndakuda kumboita ndichidzosera mwana wechikoro uyu dhai wakuda kuenda kuchikoro. Saka ndoda kumbonomuti chaka adzokere kuchikoro agadzirire. Saka niye but tingoramba tichingonzwa kuti tapapi neprogram yedu. But zvimazuva izvi zviviri zvitatu zvinotevera ndamboenda nemwana wekumbonogadzirira kuti zvinhu zvake zvifambewo zvakanaka. Adzokere kuchikoro dhai chiuya kumberi kwanhu akuona. Hayi mani ndipe foni. Famba. Chinda mani dhai. Visa chinda. Taura. Aiwa, tongotenda nezviri kuita nazvachero hapa angogara paita tongotenda nemashimarienzi ari kuvatengerawo zvitina zvichi murambe makadaro masapoti. Prefect. Taura zve. Chita baba iyo apa. Ya, ndogona iva mepamwe ndogona kudzoka musati mapezero totosvika muchiripo. Kana kuti amumba. Kana kutosvika makutotengerwa mubhedha. Uzoda chii? Papo. Ne. Chimba chimbo. Chimba. Zvamunosimba muri kumasipotsi.